tonto zvanga zvisinganakidze pakutanga zvanga zvisinganakidze patakatanga vazhinji vaititi kuita zvamasanga vapanduki vaigara vachirodza mapa yaive hondo yemasamariya nemajudha daiyasiri mari tisina chatakakunda vakawanda patakapinda tichibuda zvakawanda zvatakaita tisiri kuda yaive hontontonto takaiona ntontontonto ashura muzuda mamamirwa nemakondo munzira medu taingokandirwa matombo yaive hontontonto takaiona ntontontonto kushaya kana pontoponto chaiyo taive mudotontonto tairwiswa zvibhagera zvaikandwa asi taifika mufunge taidzikiswa palata tichikwidza apa takusvika kwambi aitanga mawani pastage vaita pechi vaita sabotage vaidya nyama vachitipa maveji taidzi ipa hatisi semugredi hondo yerussia neukraine hondo yechina neuk hondo yerobert namogeni hondo inosvika makuseni hondo ipfuti nerekeni hondo nenganga unorohwa nemheni hondo yalevosina pitikei mutanzi muchibvunzwa kuti ndianike puteni hondo taigara tichimanyiswa kwataigara tikatamiswa raisvibiswa